zvizive zvisati zvaitika. Takapiwa naMwari grace rekufanira kuziva newspaper next week yeari nhasi. Nekuti hazvibvumiswa kuti paitika chinhu chisina kupera chakaprofitwa. Know it before it happens. Prophetic conference. Ndiri kuda kuti pa conference munhu wese uya. I don't care kuti unogara kupi. Ukatoa eri Friday vongoya oregedza kudzokera kumbo zodzoka ka1. Nekuti inguva yandiri kupa munhu mukana wekumbokuprofita. Ndo conference yekuti ukaona wabva usina kuprofitwa panetwe kwako. Nekuti conference yeChiporofita chete. Ndoda kuti i30 May ndizvo. Musi wa 30 May unge wapano. Kunyanya vari kunza vari kuMozambique. Mozambique iripo here. Tine Mozambique iri pana panasi. Ha? Makadi baba. Munonzani? Ndinozi Manuel. Manuel. Mauya nani? Ndani mudzimai wangu. Uyai tinzwe. Kunyanya vekuMozambique ivavo. Munofanira kubva pano maloketwa kana kuti maprofitwa. Zviri kufamba here papa? Zviri kufamba. KuMozambique kuri sei? Kwakanaka. Makadi mama? Tiripo. Tiripo. Ayo ndikuzvinzwa. Tiripo. Ndoda kuti ndibatsire vese kunyanya vekuMozambique papa. Know it before it happens. Prophetic conference. Ndiri kuti uyai iri Friday uzodzoka iri Sunday. Ukapotswa Friday unonhongwa Saturday. Ukapotswa Saturday unonhongwa ya Sunday. Azviite. Mati munonzi Manuel. Amen. Ko Alberto chi? Ndi baba wangu. Baba venyu. Nemango mazwi munonzi Manuel Alberto. Amen. Ndiso. Amen. Mama. Amelia Daniel. What's okay? Mama siPorofita mega saka. Bofut. Bofut. Indiri muPorofita. Andibvunze nyaya. NdoPorofita. Andidi kunyanya kuenderwa kumberi. Can I do some serious stuff here? My name is Prophet T Freddy. Reporting as it is written in heaven. I report what I see, what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. Somebody say 1, 2, 3, 4. 4 ndo 4. Mune vana vangani? 4. Ndoda kuti nemhuri yenyu muchengetwe. Amen. Chandakusimudzirai baba inyaya kuti kumba kwenyu hazvina kumira zvakanaka. Amen. Nokuti pane makakatanwa ari kuitika mumhuri menyu. Amen. Muri vana vemunhu mumwe chete asi muri kuvengana. Amen. Zvekuti hazvina kumira zvakanaka. Amen. Ndo nyaya yandatumwa naJehovha kunzi ndiparidze rudo mumhuri yekwenyu. Amen. Kuti kana madzokera kuMozambique moti ndakanoloketwa kunzi isu vana venyamunhu tuwirirane. Amen. Ndizvo zvataura Jehovha. Can I do some serious stuff here? Can I do some serious stuff here? Can I do some serious stuff here? Simudza maoko uri kwauri uti Mwari nyaya dzangu ngadzinake nhasi kwete rimwe zuva. Zvanaka zvanaka zvanaka. Wabva kupi? Ndabva muGlenora. Uri kudai? Ndoti muna matro ministry andikuita ifambe. Ngazvifambe nezita raJesu. Wakangopusa pusa. Uri kudai? Ndoda kubatsira Prophet. Chicho wabva kupi? Mozambique. Mozambique. Yes. Nasi ndiri kumboda Mozambique chete. Uyai. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai Know It Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziva zvisati zvaitika. Know It Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries muina Prophet T Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhla ka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025
kubva na 6 p.m. kusvika na 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kubva na 6 p.m. kusvika na 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kubva na 10:30 makuseni kusvika na 3 masikati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, corner High Glen Road na Mushaya-Bande Road, Glenora B, Harare. Tibatei chayuqingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.